the very aspect yaita kuti tione vanhu vachiti mashoko anotaurwa nemutungamiri wenyika yezimbabwe vachiti aiwa is a constitutionalist and after 2 terms ari kustepa down ndeyechokwadi here. Panapa ndisandapinda mashoko atinoona pasina kana 48 hours even kana 24 hours chaidzo vanhu vethe ruling party ZANU-PF vanga vakutokontinya aiwa nethe mantra the 2030 agenda. Sandapinda mashoko anobuda panapa atinoona kuti vanhu panguva inoi vanyatso kuona kuti aiwa vakomana vakada kutiwestera nguva yedu toda kusubscribe like or turn the bell icon. Divina Mukozo kunodanyira chiti ZANU-PF chief whip and MP for Gutu South Honorable Bupuraito Garipi says he heard what President ED said, but the 2030 term limit extension still lives on because it's a call from the people and not from the president. This is emulating from His Excellency work and great appreciation by the people. Thomas Kwanambirajuro panapa achiti aiwa mashoko ataurwa nemutungamiri wenyika yezimbabwe akamanzwa achiti he wants to step down. Aiwa ndoda kuti ndozvinotaura ndoma provisions of the constitution, but panapa anotirambira achiti aiwa the 2030 agenda haizi idea yake yemutungamiri wenyika but idea yemacitizens. Zvatikuona panguva inoi vanhu vari kuzvibvunza vachiti macitizens amunotaura kuti vari kupusha for 2030 ndevapiko, vaimbori vananiko? Hamuzi imimi here maelites arongori mamuzi ndo aringowana the highest share, ndo ari kungodya, but the rest of the mass of the people panangana one ari kutomboda kutombosvinzwa. Mashoko atiri kuona panguva inoi vanhu ndo zvava kutyira manje. Noda kuti mashoko anotaurwa nemutungamiri wenyika nyangwe nehis address they were not clear. Ete panapa panoonekwa kunzi even the president didn't also state the date, exactly date rachauya achistepa down, but vanhu vakasara mutaudzi nemakwesions akawanda kuti aiwa yes the leader might have said that, but kubackground uko vanhu vanga vachimobilize vachipushiwa kuti aiwa varambo vachisupporta the 2030 agenda. Tudze mafungiro iyi muri kudii pamusoro pechitiko chimina kumesi medu, so subscribe or like, don't the bell icon.